Alright. Makabviswa umhandara imimi mune makore mangani? Ini ndakabviswa umhandara ndine 20 years. Umhandara uyu makaubvisirwa kupi chaiko chii chakanatsozoitika kuzoti muzosvika pakubviswa umhandara? Inini mukomana wangu wandaidana naye aidhiraivha makombi. Aidhiraivha makombi aenda kwaRusape. Saka umhandara ndakatobvisirwa mukombi ndio mandakabvisirwa umhandara nemukomana uyu. Aiwa ropa rakabuda zvisingaite. Rikazara pamasiti pai ndobva handititora bhatura zvekuklinisa kanditi korobha ita sei but ini ndasinganyatsogona kufamba. Ndakazosangana nevarume vandoziva kuti nokuti ndaitongofunga kuti murume akangodai akadaika ndokupedza kwemurume ndandisingazivi chinonzi kutunda. Asi ndazova kunze ukoko aiwa ndakazoziva chinonzi kutunda. Ndobva ndaziva kuti kune varume vanonaka kunze kunoku. Zvinhu zvazvo zvazvitanga kuita sei kundinakidza nekuti ndakanga ndisingatomboziva kuti kana murume akarara newe uchaproducer ndengoti kana murume akangoita paanenge apedzera ipapo ndobva ndafunga kuti ndokutopedza kwachona. Haana kana one day raakambobvira akutundisai? Handina zuva wandira ndakambogara ndatunda. Aita wejongwe chaiwo. Ndo aita aingoti para bva atopedza. Pane zvada kumbonzwisisa ndatsondodze chokwadi. Vanhukadzi munotomboita here bonyora imimi? Kuvanhukadzi bonyora hariitiki. Bonyora hariitiki asi kufunga. Kufunga kunouya kuti tema unofunga unzwa ndoda murume. Unenge ukatobatwa nezemo rekuti kudenda ndamuwana izvezvi zvika zvokuti ukaona murume anongofamba kana ari kuita wait up ameno kuzasi kwako kuzva kunotanga kuita kunoitanga kufura kudai so kuti ko baba vadai vangotataurira kazvangodai so zvangoita zvinhu zvokuti unotosangana nazvo. Ini kana ndiri period handimirotsvaga mari ndinotoenda paroad. Kusangana kwatokuita zvakare muchirongwa chinechi chatodaidza kuti Bishu reality show. Muchirongwa chinechi tinoita hurukuro nemacommercial sex workers. Tichinzwawo matambudziko avari kusangana nawo. Tichinzwawo zvakare kuti chii chakaita kuti vatange basa iri. Ndine zviziviso zvandinazvo zvandoda kuti ndikuzivise handitika. Hatibvumire kuti vana vari pasi pemakore 18 vaone video. Vanyari kani endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Wese munhu anobuda pachirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa anenge atotenderana nazvo kuti ari kubuda paTV achaonekwa nenyika yese. Panapa ndine vatete kana kuti vahanzvadzi vatinawo panapa. Vatete ini ndinonzi Manasi ndiri mwana kwaChibanda. Imemi makasununguka kuti pawo zita renyu mutaura nesu makanatsosununguka musingatye musingavhunduke muri kubuda paTV nyika yese iri kukuonai. Chokwadi. Ini ndonzi Pamela Matola. Pamela, atete Pamela mune makore mangani? Ini ndine 39 years. Basa rekutengesa bonde iri makaritanga rini? Basa iri ndakaritanga ndine 32 years. Alright. Tingade kuzivawo kuti chii chakazoitika kuti mutange basa rekutengesa bonde iri? Basa rekutengesa bonde ndakatanga ndagara nemurume wangu wokutanga. Murume wangu wokutanga uyu handina kuroorwa. Ndagara udaro ndakazvara mwana wangu 2008 ndopa ndakazvara mwana wangu 2009 batarambana nemurume uyu tasiyana kudaro nemurume uyu ndopa ndakatanga basa iri. Ndatanga basa iri ndatanga kuita basa iri kusvika 2011 pandawana mumwe murume ndobva andipa mwana handakuroorwa futi zvakare. Ndapuwa mwana wa2012 mukomana. Kusvikira izvezvi handina kugara ndakatombororwa kana kubvisirwa parume vese vandinawo. Handinambogara ndakabvisirwa. Ndopa ndakatanga basa iri rekupinda mumabhawa ndichienda kwakasiyana siyana. Ndichitsvaga kuti ndiraramise mhuri yangu yandinayo. Ndichingofambawo ndichitsvaga kuti ndiraramise mhuri yangu iyi. Asi mukufamba imomo ndichitsvaga kuraramisa ndamboona upenyu hwakareruka. Pakuraramisa mhuri yangu ipapo upenyu unorwadza. Nokuti zvandosangana nazvo zvakawanda zvakasiyana siyana. Zvinorwadza, zvimwe zvinotondichemedza kana nhasi uno ndinotochema. Kuti ndirere mhuri izvi zvinotorwadza. Zvichitondishungurudza mukati mekurarama kwangu. Kuti vana ava ndinovachengeta sei ndodini izvezvi ndine mwana mudiki wandinaye.
wa2012 wandiri kutochengeta ndichishusha kuti ndodini. Vana baba vachona hapana kana mumwe chete anondibatsira mukati mekurarama kwangu. Ndinongozvimirira ndiri ndega. Chipo chokuti ndakangomitiswa. Handinambogara ndabatsirwa rubatsiro kana kuti vanondibatsirawo kana kundipawo mari school fees kana kuti zvidini. Upenyu hwangu inini hwakatooma kwete zvekuti kana zvekufungidzira. Ndinenge ndichienda dzimwe dzenguva ndinoenda mumabhawa imomo. Ndichienda dzimwe dzenguva ndokechwa ndopuwa mari, dzimwe dzenguva handipuwe mari. Dzimwe dzenguva munhu akarara neni agona kuti arara neni usiku hwese nditi ndidzosere mari. Ndomudzosera mari iye anenge andipa. Ndomuka makuseni handina chekuti kana vana vadya handina pekutangira. Zvinhu zvinondirwadza mukati muupenyu hwangu. Zvinhu zvinondishungurudza. Saka zvinhu zviri kundibata kusvika pakupedzisira pakuti upenyu hwangu hwandiri kurarama hunosvika kupi ndichirarama upenyu hwandiri kurarama uhwu. Kuti zvese zvandiri kuita hapana kana chiri kufamba. Nekuti pamwe pachona ndofungidzira kuti kana kuti munyama here kana kuti chii kuti ndikaenda mumabhawa macho ndichikechwa. Ndongokechwa dzimwe dzenguva. Pamwe pacho ndopuwa mari, pamwe pacho handipuwe mari, pamwe pacho ndorarwa mahara ndisina tombopuwa mari. Saka zvinhu zvinotondibata kusvika pakushungurudza kuti inini upenyu hwangu uchasvika kupi ndichirarama. Izvezvi ndine mwana ari kutoenda kuchikoro wa2012 ari kutoenda kuchikoro. Ari kutoenda kuchikoro wa2008 akatopedza chikoro. Saka zvinhu zvachona mabatiro zviri kundiita kusvika pakupedzisira pakuti tiradza kuti chii chiri kuitika kuti munyama here kana kuti chii. Matambudziko chandisangana kana ndikasangana navarume. Pekupedzisira ndakasangana nemurume wandakasangana naye. Murume akachitanga enda ndakuita zvekutengesa pamusika. Ndichitengesa pamusika ipapo ndaitengesa madhiringi zvekumwa zvakasiyana siyana. Murume yabva achitanga adanana neni. Asvika bva ndibvunza kuti munomwei? Bva ndati ndoda maifei. Tobva taenda kumashops kuOverspill. Taenda kwekwe bva anonditengera 6 pack. Anditengera 6 pack kudaro murume handakuziva kuti imbavha ida kutondibira. Anditengera 6 pack kudaro murume bva tasvika bva nditengera nenyama ye$5. Asi murume uyu akazondibira zvinhu mumba, akandibira mari. Ndakanga ndinaenda ndatochengeta. Mumba 300 plus makula box nezvinhu zvandakanga ndakahodha ndakastoka mumba. Zvese kubva aba vaenda nazvo. Ndobva ndatoona kuti zvinhu zvandiri kuita izvi muupenyu hwangu zvinhu zvinorwadza. Saka zvinhu zvokuti ndikafunga kana kuti chengeta vana vachona pandinenge ndangoda kuti zvinhu zvangu zvada kuenda mberi hakuna chinobudirira. Zvese zvinobva zvatodzokera kumashure. Upenyu hwangu inini ndotoziva kuti upenyu hwakaoma hwangu basa randakapinda nchitifunga kuti pamwe ndikapinda basa iri ndingagona kundiraramisa asi ndikutoona kuti handisi kukwanisa kurarama futi neizvozvo. Ndikutondishungurudza mukati mekurarama kwangu. Nekuti kurarama kwachona kunhu kunorwadza kuti ukakechwa nemunhu dzimwe dzenguva anokupa mari but kunopedzisira kutonopedza. Murume anokutorera mari obva tanga kutokurwisa ndidzosere mari yangu ndodzosera mari iyayi ndosara ndisina kana chandinacho. Zvinhu zvinondibata mukati mekurarama kwangu. Alright, atete tinombotidzokerei kumashure shomanana. Pamurume wekutanga. Murume wekutanga uyu wokukupai mwana ndiye murume akakubvisai umhandara here kana kuti kuno mumwe akakubvisai umhandara uyu vaazongokupai mwana? Natsodonongodze ipapo kuti zvakafamba sei? Chokwadi ichocho murume wekutanga ndiye akandibvisa umhandara. Ndakabviswa umhandara hwangu nemurume wekutanga. Tawirirana achitada kuti ndirorawo. Nekuti nini upenyu hwangu upenyu hunorwadza. Pandiri panapa ndotorinherera. Upenyu hwandinorarama inini hunotorwadza. Amai vangu vakaroorwa. Varoorwa kudaro amai vangu vakaroorwa nemurume wavo baba vangu inini. Havana kumbogara zvakareba nokuti ndakatozongokura inini amai vangu vatova nomumwe murume. Saka upenyu hwangu inini upenyu hunotorwadza kuti mundagara kudaro zvinhu zvachona hapana kana chinhu chaimbondifambira kusvikira nanhasi uno hakuna kana chinhu chiri kumbondifambira mukati muupenyu hwangu. Alright. Makabviswa umhandara imimi mune makore mangani? Ini ndakabviswa umhandara ndine 20 years. Makatombochovha 20 igore ripiro kana muchiri kurangarira? Ipapo ndicharangarira kuti yanga iri. Alright. Kana musi kurangarira inyi hapana chakaipa. Alright. Umhandara uyu makaubvisirwa kupi chaiko chii chakanatsozoitika kuzoti muzosvika pakubviswa umhandara? Inini mukomana wangu andaidana naye aidhiraivha makombi. Aidhiraivha makombi aenda kwaRusape. Saka umhandara ndakatobvisirwa mukombi ndio mandakabvisirwa umhandara nemukomana uyu.
ndobva tatanga kugara tese. Alright. Mukombi, makange makwira kombi mutaenda kwa Rusape kana kuti chii chakanatsoitika? Aiwa ndasingatonda kwa Rusape. Mukomana ndakandivhevhetedza akati nhasi ndiperekedze. Nhasi ndiri kuenda kwa Rusape nditiripe kwa Rusape. Taenda kudaro. Mukomana saka kwakadoka tiri kwa Rusape kwakasvikanzi hakuna kwatichaenda. Nhasi takutorara munomu. Tobva tarara kwa Rusape kwekwe mukombi mukomana bva tanga kundikikiridza. Hani munongoziva kuti simba remurume rakawandisa. Mukomana tanga kundikikiridza kudaro. Vasvika pakundibata tiri mukombi memuya. Inobva ndatomuudza kuti hakuna kwandichaenda. Ndakutogara newe kunoku. Mukomana bva azoenda neniwo kwaaigara kuchitungwisa. But zvainakidza here first day rokunzota zvaita sei nazotaurai? Aiwa first day zvasinganakidze zvaitorwadza nokuti ndakatochema kutoridza mhere chaiyo. Kutochema zvasingatombonakidze kana ka1. Ndakatorwadziwa musi wokutanga. Ko ropa manje harina kuzara here pamasiti pachecheche? Aiwa ropa rakabuda zvisingaite rikazara pamasiti pai. Ndobva handiti tora bhatura zvekuklinisa kana nditi korobha ita sei but ini ndasinganyatsogona kufamba asi ndakangoklina ndichishingirira. Makaista madays mangani muchirwadziwa? Ndakaita 1 week. Ndakaita 1 week ndichirwadziwa asi kumberi kuzva zvakutonakidza. Alright, saka akubvisai kumadrasa nhasi. Akazotora madays mangani kuzoti azorare nemi zvakare kechitu? Ndakatotanga ndichiramba kuti arara neni kechitu ndakatoita 7 days. Ndichitoramba ndichiti ndikurwadziwa ndikusvika kuti nogona kuzondikwadza futi. Zuva rechi7 ndakabva arara neni pandanzwa kuti zvinhu izvi kaizvi zvinenge zvinotonakidza izvi. Zvinenge zvinototapira stereke pandatonzwa kuti aiwa hapana asi kuti ndichimutanga inini zvaitonetsa. Ndaitomira kuti iye anitanga anditanga. Asi pamwe pacho ndingoitonzwa kuti dai ambodzokorodza mboita zvese zvatamboita sei zvatamboita asi ndaitongomira kuti panenge abva kubasa paya tochitanga kuita bonde redu. Iye akanga ari murume kana kuti mukomana anga ave nemakore mangani panguva iyoyo? Iye anga ari mukomana anga ane 25 years. Ndo makore anga anawo. Alright. Ko chii chakazoitika kuti muparadzane nemukomana uyu? Nemukomana uyu chakaita kuti paradzane. Anga ari mukomana anga asingamwedora anga asingadii but zvakanga zviri paari anenge anga aishavire vakadzi. Aida vakadzi zvisingaite semunhu aifamba futi nemakombi. Aiita zvavakadzi zvisingaite pamwe pacho aitondigira vakadzi pamberi pangu. Ndichitovaona. Dzimwe dzenguva ndaigona kuti akauya akapaka kombi pamba. Ndaigona kuti ndaitongoita munhu uya anofemerwa. Ndosvika mukombi noona mune mukadzi akatogara mukombi memuya. Ndotanga kurwisana nevakadzi vavaya. Dzimwe dzenguva vamwe vacho ndasingatomborwisana ndosvika pakupera simba. Ndobva ndasvika pakuti munhu uyu munhu akaita sei asingagutsikane. Anenge achingoda vakadzi vekuti mukadzi wese anenge asangana naye kana kuti ndizoti maifambemo machidhiraivha achienda kwana Rusape kupi kwachona kwese kwaenda ndokwaisangana nevakadzi vavo here kana taidii. Aisosvika pakuya nawo kumba asvika kumba obva ati ndagesa ndine kwandiri kutoenda kuauti izvezvi tatuonzi titakure vanhu tiende kwakasiyana siyana. Ndongotange ndafemerwa nzenda kukombi. Pandikusvika kombi ndosvika kwakagara mukadzi ndotanga kutorwisana nevakadzi vavaya. Ndobva ndasvika pakuona kuti ina handingazvikwanisi. Ndobva ndasvika pakusiyana naye. Alright. Menge magara naye nguva yakareba sei kuzoti musvike pakusiyana? Ndakanga ndatogara naye nokuti takasiyana 2009. Tatatogara nokuti first born edu ndiya 2008. Saka ndatogara chipo chegore rese tiri tese. Saka ndakabva ndaona kuti upenyu hwandiri kurarama upenyu hunorwadza husingabatsire kuti ndigare nemunhu kuti zvinhu izvi. Asi ini ndisingazive kuti situation yandakusiyana nemurume takuita chihure ndichazopinda nawo nayo. Ndo situation yandiri izvezvi yandiri kupindana nayo. Saka ndakanga ndisingazive kuti ndo situation yandiri kupinda nayo. But bonde ainatsogona here kana kuti hameno aiita sei nazotaura? Pabonde apa madhezi acho ndasanda ndakunyatsoziva zvebonde. Asi ndakunzwa ukoko ndakazosangana nevarume vandoziva kuti nokuti ndaitongofunga kuti murume akangodai akadaika ndokupedza kwemurume. Ndandisingazive chinonzi kutunda. Asi ndazovakunzwa ukoko
aiwa ndakazoziva chinonzi kutunda ndobva ndaziva kuti kune varume vanonaka kunze kunoku. Zvinhu zvazvo zvazvitanga kuita sei kundinakidza nekuti ndakanga ndisingatombozive kuti kana murume akarara newe uchaproducer, ndengoti kana murume akangoita paanenge apedzera ipapo ndobva ndafunga kuti ndokutopedza kwachona. Ndobva ndazosvikawo ndamubasa rangu iri. Ndikabva chimomira imuchanda ubate murume zvomanana. Murove kuti murume uyu haana kana 1 day raakambobvira akutundisai. Handina zuva 1 randakambogara ndatunda. Aita wejongwe chaiwo. Ndo aita aingoti para bva atopedza. Asi ndakasingazati kunze kune varume vanonyatsorova kuti chinhu unyatsonzwa kuti aiwa une murume pamusoro. Alright. Mira akazotanga kukutundisai ndiani? Inini ndakatanga kuti ndakuenda kubhawa. Ndakaenda kubhawa ndakaenda zvinenge zve2 months. Ndobva ndaenda kubhawa kwekuenda ndakuenda kumavenues. Ndakuenda ndakumira pakona pa6 naSamora. Ndasvika papa ndine murume akanditora. Ndobva ndaenda kumavenues ikoko. Murume iyoye akatanga kundibata mapatsi ese. Hapana paakasiya. Murume adaro ndobva tasvika panguva yekuti takubatana zvokuti takusvika pabonde. Ndakanzwa kuti panapa panguva ino yandava inoika haisisiri nenguva. Ndomusi wandakanzwa ndakachema zvekuridza mhere. Ndomusi wandakanzwa kuti ingoni varume ndo zvinoitwa bonde izvi. Bonde rinotonaka kudai kubva musi iwoyo. Saka murume akatanga akaramba achingondifonera ndingosangana naye. Asi murume uyu akanga asiri munhu utadandura zvazviri zvichihure. But ndiri kumukudaro takazongopesana nemurume andazombomuona, asi ndakazosvika panguva yekuti ndakutorwadze kuti nekuti ndiye murume akandifadza. Mukubva kuti nekuti umhandara hwangu hwachiona kusvikira papapo ndasanda ndatomboona kuti murume anofadza sei. Ndengofunga kuti murume akangokujunga ndokutoita kwachona. Asi ndakazowana murume akanga andipedzera. Aiwa ipapo ndakanakirwa ndiri kunyepa. Alright. Murume makakechana naye kwenguva yakareba sei? Murume ndakakechana naye zvinenge zve2 months. Achinguva achinitoro murodhi mandaimiremo muna Samora. Ndoma yaya achinditora achienda neni kuflat kwake. Oenda neni kandoita kana naye 2 hours tiri tese. Obva andibhadharawo kana unipawo pa 2 hours aigona ndipa kana $20. Obva atondisiya. Inini kutoona ndakatopererawo futi paari. Nekuti ndiye munhu akatanga kundinakidzawo bonde. Pandisi kuziva kuti ndezvekuita sei? Ndezvekutotamba kuti achatsozondisiya. Alright. First day akukecha mimi makatunda kangani? First day andikecha inini ndakatunda kamwe chete. Nekuti ranga riri zuva rekutanga noti akatanga kunyatsondibata hapana paakasiya kupenengura. Aitobata tongoti page to page. Achipenengura bva pasi petsoka kusvika kumusoro. Ndakanzwa simba richipera. Ndozonzwa tasvika panguva yachona. Aiwa ndakanakirwa zvekutika ndakatadza ndakaridza mhere kutika mairidzwa amoredhi zvodai next door ainzwa mamuri muflat. But ndakanakidzwa zvekuti kubva ipapo pfungwa dzangu ndakatanga kufunga kuti dai angari murume wangu kutanga munhu uyu. Ari akandibvisa umhandara. Ndanakirwa naye. Tiri kupanzwa. Handi kuno murume wechi2. Because mataura zvokuti mimi makaita vana navarume 2 ka. Murume wechi2 uyu akakuwanai kupi? Chakazoita kuti musiyane? Inini murume wechi2 uyu takasangana Matobela. Ndomatakasangana Matobela nemurume uyu. Tasangana Matobela. Ndakabva ndaigara kunonzi kumaD. Ndokwandaigara. Ndobva ndatanga kugara nemurume uyu. KumaD kuri kupiko uko? KumaD kuri kuairport. Kunonzi kumaD kuside rekuauction. Ndokwandaigara nemurume uyu. Ndakatomutora murume uyu. Hatisi ndakaenda kumba kwake. Katotizira inini. Ndobva tatanga kugara tese. Kusvikirawo ndakanakidzwawo nezvaakanditira. Kusvikirawo bva ndiudzawo kuti ndoda mwana. Ndobva tatanga kutodanana paipa tichifambidzana. Tichidini kusvika takugara tese pamba paipa ndaigara. Kusvikira mimba yaita sei? Yabata. Mimba yabata kudaro. Takagara nemurume kusvika panhumbu bva yasvikawo pa7 months. Nhumbu yasvika pa7 months. Zvinhu bva zvatanga kutonetsa nemurume uya. Hatina kuzombogara zvinoenda kure. Ndobva ndatosara ndakutoriritira nhumbu yangu ndiri ndega. Murume uya anga atoenda atondisiya. Tiri kupanzwa.
Saka vabereki vaiti kudii kana kuti hama neshamwari dzaiti kudii kuti mangomitiswa nemunhu wekutanga akusiyai masiyana, mametiswa nemunhu wechi2 akusiyai kana kuti masiyana? Vanhu vakataura, hama neshamwari dzakataura. Asi inini pavabereki vangu, inini amai vangu vanga vatofa kudhara. Baba vangu ndo vanga vari vapenyu. Baba vangu havaiziva basa randaita sei randaita. Ndakasvika pakuzvara mwana. Ndazvara mwana, baba vangu ndo ndakazonoratidza mwana kuti ndaane mwana ndazvara. Asi kuti vakwanisa kundibvunza kuti zvazofamba sei, zvazodii, nekuti munhu angasingakwanisa futi kundichengeta mukati muupenyu hwangu. Saka vanambokwanisa kundibvunza, vakangofarira kunge vari kufarira muzukuru kana ndizoti ndakavagumbura here kana kuti hazvina. Handina chandakaziva chokwadi. Handina chokwadi chandakaziva kuti zvakavagumbura here mubereki wangu kuti ari kufarira mwana here kana kuti haasi kufarira. Nokuti ndakatoenda kunovaona kuti ndauya nemuzukuru ainda kuratidzai. Bva vasvika bva vaita sei? Bva vati muzukuru ndaita sei? Ndamuona. Bva vatopa muzukuru mari yemakorokoto kuti vazive kuti kana kuti vandibvunza kuti mwana wazomuwana kupi kana zvazofamba sei, havana kukwanisa kundibvunza. Nekuti ini handanguva yandakambogara pasi kuti ndaikurukura nevabereki vangu. Hapana. Ndiri munhu uya akangokurowa achingoita upenyu hweyo hwekungotamburira kuti ndikurukure, nekuti ndikurukure nevabereki vangu handina. Ndakangofunga kuti pamwe baba wafarira chi? Wafarira mwana. Andiri kupanzwa. Vana venyu vanenge vakura kaimimi, vanoziva here kuti ndizvo zvamuri kuita izvi zvekutengesa bonde? Inini vana vangu havazive kuti ndizvo zvandiri kuita zvekutengesa bonde. Nekuti inini kwandiri kutsvagira mari ndotobuda ndichiti ndiri kunotsvaga chi? Dzimwe dzenguva ndotobuda ndichiti ndiri kuenda mumapurazi kunotengesa. Ndichibuda kudaro ndichiti ndiri kuenda mumapurazi kunotengesa. Ndikona kuti 1 week ndiriko kumapurazi. Pandodzoka nongoona ndaenda si ndakatakura mari. Ndedzama kuvanzidzisa kuti vana vangu vasaita sei? Vasaziva. Kuti vasaziva ndiwo upenyu. Vasaziva kuti ndiwo upenyu hwatiita sei? Hwati kurarama mukati memba inoyi. Ndezama kuvanziridza pamhuri yangu. Vana vangu havana chavanoziva. Kuti ndo upenyu hunorarama mai vavo, ndobuda kwakasiyana siyana ndichienda kunotsvaga mari kwakasiyana siyana. Pandodzoka vanongoona ndichidzoka dzimwe dzenguva ndotodzoka nezvinhu nokuti ndinotombobudwa ndichienda kunotengesa. Vanongofunga kuti mama wabva kupi? Kwekwe kwavanotengesa. Asi ini ndatoenda kunotengesa miri wangu. Vana venyu vamunawo imimi vakomana vege here, mukomana nemusikana here kana kuti zvakamira sei? Vana vangu vandinawo mukomana nemusikana. Mukomana uyu akura maybe zvekumakore mangani? Mukomana akutoshandira 13 years. Ko musikana? Musikana ane 18 years. Akatopedzawo here chikoro? Akapedza chikoro. Ikozvo ari kuita nezvei? Nezvo hapana chaari kuita nokuti mari yacho kuti aende kumakosi handina. Ndiri kutoishayiwa mari yacho. Ikozvo ari kugara upi? Nezvo musikana ari kugara kwaMutare ndokwaari kugara. Akatobudawo here zvakanaka paordinary level yake? Chokwadi akabuda zvakanaka, akabuda ne7. Asi kuti mari aenderere kumberi ndo yandiri kutoshayiwa kuti aenderere kumberi. Ko makazomuona imimi kana kuti makazonzwa kuti ari patouchline, munonzwa sei? Aiwa, ina haisi shuro yangu kuti vana vangu vaende touchline. Ndosaka ndichizama kuvanziridza. Ndoda kuti vana vangu vararame upenyu hwakanaka nokuti upenyu hwetouchline hunorwadza. Hausi upenyu hwakanaka. Asi ndakahupinda nenyaya yekuda kushungurudzika kweupenyu hwandakakura kubvira kwekutanga ndichikura kusvikira nhasi uno. Handamborarama upenyu hwakanaka. Ndosaka ndichida kuti vana vangu vazame kuti vararame upenyu hwakanaka. Handinonzwa mwoyo wangu kurwadza. Handitombode kuti mwana wangu aende patouchline. Ndotoshuvirawo chakanaka pamusoro pemwana wangu. Mwana wenyu mukomana uyu ngatiti akura, mazoti dhuma naye patouchline. Imuri patouchline pamwe achazoda kuendawo touchline kakunotsvagawo kakukechawo. Munhu wemukomana ka hatingazvirambi zvinogona kuitika izvi. Wobva maona kana kuti for example wobva atora friend yenyu akecha friend yenyu. Otoona kuti mwana wangu uyu akuti ndine friend yangu. Munonzwa sei? Zvinhu zvinondirwadza zvoti mwana wangu azokechana nefriend yangu. Ende ini ndiripo hazvingatomboitika zvoti akechana nefriend yangu ndakatarisa. Ndogona kutanga kutorwisana nayo. Asi ndiri seni zvangu. Ini zvetouchline handichada. Ndauda kusiyana nazvo.
ndaneta nokuti matambudziko andasangana nawo akawandisa zvetachirena nchada nemakore wangu wawo andanawo hazvichaita asi pamwe pachona kuti ndisiye pekutangira nezvekuita handina ndosaka dzimwe dzenguva ndechingovavara kuti mwana uyo awane chekudya nokuti 13 years achiudaenda chikoro achiri kuda kuriitira kuti awane mari kuti anyorose zvakaita sisi wake achisvikawo kumberi chiro akasvikawo form 4 asana achiziva kuti amai angu akamboshingira vachiita sei vachindidzidzisa ndiende kupi kuchikoro kuti azosangana matambudziko wayo zvinhu zvinorwadza sembereka akabereka ndinotorwadziwa kuti mwana wangu ndozoona akukecha kana masahwira angu mazera angu ino akukecha akudini asi kuti ini ndakabva nako nekuda kwematambudziko handina kupinda masituation ane kuda saka ndikazviona zviri mumasomo angu ndotorwisana nevanhu vanenge vachizviita izvozvo. Aya ndiri kupanzwa ndofunga imimi sekutaura kwamaita kuti masangano anhu akawanda wakasiyana siyana vane dzirefu dzikupfu vane dzirefu dzipfupi dzikobvu dzitete imimi inonatsokuitirai ndeipi yacho? Haina hapana inonyatsondiitira nokuti ndendiri pakutsvaga inonyatsondiitira kuti ndoti ndo inonyatsondiitira ka hapana nokuti ipfupi kana itete kana ikobvu kana pari parudo chepo chepo ka hazvina kuti munhu ane pfupi kana ikobvu nekuti chinongogonekwa kuda kugona kuishandisa nhengo yako iyoyo hazvina kuti pfupi kana irefu nokuti mumwe munhu angona ane ikobvu yakareba yakaita sei but inini ndendiri pakutsvaga mari handina basa nezvekuti yakaita sei kana takakura sei. Aiwa tiri kupanzwa ngatiti imimi maketyo munhu obva atongo rasa mbeu muri kumupfekedza condom paipai asati amboisa mukati ndeapi matanho amunotora? Obva arasa mbeu asati apinza kana mukati mangu inini kana chingatonditambidza mari yangu zvatovharana mari yangu ndatotora dhara ndatoisa muhomwe saka zvekuti arasa kana kuti haana mari ndatoisa muhomwe watopedza dai wanga usina kuona sindi rangu waipedza kupi hapana saka wanga uchipedzera kupi dai wapedzera ka uri kurodhi uchiita sei uchifamba mari ndendatorongedza pakanaka. Alright ndapanzwisei papapo ko ngatiti semuenzaniso zvakare maybe munhu ari kunonoka kupedza pamwe akarowa Congo dust kana kuti akarowa mapiritsi anotengeswa kumaavhenues aya ndeapi matanho amunotora? Inini matanho andotora unowedzera mari kusvikira pawapedzera ipapo nokuti inini mutemo wangu 5 minutes 5 minutes unenge wafanirwa wapedza bonde nokuti ndikaverenga 5 minutes dzangu ndakatoisa ndichitotarisa pakafoni kangu nokuti ndikada kuzoita foni yakakura vakomana chanotora saka ndenditoone kambudzi kangu ndakatoisa paside ndichitoona 5 minutes dzakakwana ndati aiwa comrade zvatokwana kai zvamuri kuita izvi pakutoda imwe mari kana musiri kukwanisa garai maita sei matobuda maenda kana achikwanisa kuwedzera mari tawirira nowedzera achiwedzera kusvikira apedza panopedzera ipapo. Alright aipapo ndapanzwisisa. Munombosanganawo here nezvirwere zvepabonde zvatingati izvo ma-STI kana kuti ma-STDs kana muchinge masangana nazvo ndeapi matanho amunotora imimi sema-sex workers? Ichokwadi matambudziko anosangana nawo nokuti uri pakati pekuita kondomu unogona kuputika hausi kuziva kuti munhu ane chirwere asi ini chandotora chikuru ndechekuti ndobva ndananga kuchipatara ndoenda ndonorapwa ndotosvika ndonorapwa nokuti kuchipatara kune vanhu vakatomirira vanhu ivavo saka ndinotosvika kukiriniki ndorapwa. Zvipatara zvinenge zvichikubatsirai zvipatara zvipi? Tipei mazita azvo uye zvakare zvinge zvida muripo wakaita sei? Aiwa makliniki unosvika kumakliniki wosvika worapwa nokuti pakubhadhira mari ukasvika ukati ndiri kurwara unongobhadhira mari yakafanira inobhadhira mumwe kadhi $5 sekwedu kuairport $5 ndobhadhira kadhi ndobva ndavarondedzera zvandiri kunzwa nezviri kuitika ndobva ndanyatsovarondedzera kuti inini chirwere ichi ndakasangana zvadai ndonyatsorondedzera nokuti ndikada kuvanza riro basa rangu randoita sei randorama ndinaro ndobva ndarapwa. Hamunawo here zvipatara zvinongorapa kana zvinorapa imimi ma-commercial sex workers chete? Aiwa ini handisati ndasangana nazvo zvinorapa kuti unoenda unorapwa mahara ini handisati ndasangana nazvo handisati ndazviziva nokuti kana zviriko handisati ndasangana nazvo ndotoendawo mumahospital omu ndichinorapwa. Imimi zvirwere zvebonde zvamakasangana nazvo
ndezvipi zvacho makasangana nazvo kangani? Ndakangosangana nazvo kamwe chete, ndakambobatwa nesiki. Ndo yakambondibata. Handina kumbosangana nazvo kakawanda. Siki yakakubatai isiki mhandoi, makairapwa kupi, chii chaiitika pasiki iyi? Siki ndakairapwa paoverspill. Siki ndaita weight yairwadza zvekuti kana ndauda kuita weight ndaichema kueredza musodzi ida kuita weight. Saka siki ikai ndakanzonzi inonzi siki drop. Kuti pandaida kuita weight pese ndairidza mhere ndichichema. Ndo siki yakandibata iyoyo. Kana muchiri kurangarira siki makaibata, chii chakanga chaitika? Ndichiri kurangarira siki kundibata, ndakasangana nemunhu aindimbunyikidza bonde. Ndakamupfekedza kondomu. Ndamupfekedza kondomu murume uyu aita zvekumanikidzira zvezvezvo kuti aita ngari kuita neni zverafu. Adaro murume uyu aiputisa makondomu. Ndakamupfekedza makondomu anoita 5 achingomaputisa. Saka pakumaputisa kwaita kwekwe ndo pakabatira siki. Akanga ukichaizve short time, sleep over kana kuti chicha zvezvo, uye akanga kukuendesai kuri kupi chaiko chaiko? Akanga atori mumba mangu. Iko kwepoto kwatinogara ndokwanga ari mumba mangu, ndo pakanga andikecha zvazviri zvenaiti. Zvazviri zveusiku hwese. Akambenga akuofa imari akazoita kuti akumbunyikidzei zvakadarozvo? Anga ndiofa $10 checho ndo yaindimbunyukidzira kudaro. $10 ndiyo akaita kuti muve nechirwere chepabonde? Ichokwadi $10 iyoyo. Topanzwa. Ndinonzwisa kuti vanhukadzi vane mazuva avo epamwedzi avanoenda kuperiod. Ngatiti imimi nguva yeperiod yasvika. Because nguva yekuperiod kakutora chokwadi vakadzi vakanoenda kupera kwemwedzi ndinoenda munhu wese. Pamwe munhu zvakakukiya ipapa paona kana marende aona kana chichi. Ndiapi matanho amunotora? Ini kana ndiri kuperiod handimiro tsvaga mari. Ndinotoenda paroad. Dzimwe dzenguva ndoshandisa makondomu ered aya. Ndo ndinoshandisa. Dzimwe dzenguva ndoisa kajira kumberi. Ndotora kajira kana cotton ndobva ndapfekedzera kumberi. Ndotoenda patouchline ndotsvaga mari. Hakuna munhu anombogara akazviona kuti zvakamira sei. Kana ndichizoza ndapfekedza kana ndisapfekedza kajira kumberi ndapfekedza kondomu rered. Ndinotokurumidza kuona kuti munhu asati aita sei. Asati aona kuti zviri kufamba sei kana zviri kuita sei. Ndobva ndakurumidza kumubvisa inini netishu chop chop. Ndobva ndatorongedza kwakadaro. Tinombotaura nhau dzekajira. Panoitwa bonde, murume anenge achipushira kumberi. Ndo chikwa chandiri kutaura ichi musandipikise. Mucomment section ndokuzivai. Right. Imimi kajira makaisa akazosvika here kuti kana zvinda kumberi kuti kana dzakuzodhonzwa kuti kadzoke kajira kaika yameno. Aiwa, kajira kaenda mberi hakuna kwakanopinda muchibereko akakwane nekuti mubereko mune makavharika kanotozobuda. Ndinotokagomera kudai so kanotobuda kajira hakuna kwakanoenda kajira ka. Ingava cotton kana chii hakuna kwanoenda. Ndotoibuditsa inini neruoko rwangu munhu achinge apedza. Ndeyekuti munhu asaona ropa iri. Alright. Ko pamakondomu ered amataurako. Hamuno here rimwe zuva ramakakechwa nemunhu obva azoona kuti muri kumwedzi? Aiwa, ipapo ndakatombosangana nazvo. Munhu akazviona ndauda kubvisa kudai so ndobva ona tishu raita red. Akati chii? Ndobva ndatomutaura ndikati ndinge ndatotanga mai manje. Sorry zvako. Zvanzi kose wazopfekedza makondomu red. Ndikati ndiwo makondomu andinawo chii? Munomba ndondiwana ndakatoseta padhuze. Ndowanda ndinawo munomba. Zvanzi asandigutsikana kuti vakadzi mimi muri matsotsi. Vazhinji vandorara navakadzi. Ndikati ini sorry zvako handisitomboziva kuti zvinoitika. Inini ndiwo makondomu andotoshandisa ndo akaita sei? Ndo akasimba kudarika mamwe makondomu ese. Saka haana kuzoda kukurwisa kana kuita sei? Akatombondibata zvoda kutondirwisa, but akatozongonzwisisa tona ndezveutano kuti ndakabva ndazvininipisa. Kuona ndaita sei? Ndatadza. Ndakabva ndazvininipisa. Aiwa, tapanzwisisa. Ngatiti kwauya mumwe munhu ari kuda yeke. Anobhadhara mari kana iri yeke? Kana kwauya munhu anoti anoda yeke, anobhadhara mari. Ini hangu seni. Ipapo apa handite. Zvingatova zvemistake. Nekuti handingambozvisasike kuti kwanzi nekuti ndoda mari. Hongu mari ndo yandikutsvaga.
aiwa ini papo apo aiwa ndisvike pastage iyoyo zvingatoitika zvemistake zvaunotozoona kondomu rakubuda rakaita sketi kwete zvoti ini ndotokuti huya uite zvakadaro handiite izvozvo. Ndiri kupanzwa komwe munhu anotaura kuti arida kumboiswa mukanwa because vanhu vechirume vanofanira kuiswa mukanwa umo. Ndo chokwa chandi kutaura ichi musanipikisa mucomment section umo. Munobvuma here kuti mumbobata maiki vanokuti kubata maiki kavafanira mazuva ama2K? Hai chokwadi izvo zvinosangana vanhu vakadaro asi ini ndogona kumudza kuti kana wada izvozvozvoka ndogona kuita wakaita sei wakapfeka kondomu asi wakapfeka kondomu varume havabvumi ndobva ndatomuti inini pawasvika apa kapa handipakwanise ngatisiyana hako nazvo kana asi kana uchida akapfeka kondomu ndokwanisa kana abvuma tawirirana kana aramba varume vazhinji havabvumi vanototi aiwa mukanwa chirwere chocho ungachiwana kupi ngatingoita zvakaita sei zvakadaro asi ina handitenderane nazvo ndinotoramba kuti zviite hakuna anobvuma vanhu vanenge vachitoda iri yeke mukanwa macho nemomo uchisvisvina ngebhabhurigam inini hangu handipakwanise ipapo. Mari mambosangana nemheni inenge yeke kana kuti kusvisvinwa yakadaro yobva yakuofa imari yakawanda mheno double kudarika yamunobhadharwa imweyo. Hai chokwadi mheno unotosangana nadzo ndakashandira maavenues ndomandaishandira mheno uchisangana nadzo kudaro zvakwauri iwewe nekuziva nokuti unoziva kuti munhu ari kukuofa wacho ndaupa 500 zvibvunze wega kuti 500 ndaupiwa iyi wangu ndiri kuda mari asi ndauda kutorasa upenyu hwangu pa500 handibvume yanotozodziona kuti munhu uyu kwayo aramba handisi kuzvikwanisa ndotomuza kuti handisi kuzvikwanisa asi kana wati iwewe nda kuti uti ndidye yakapfeka kondomu ndokwanisa asi kana usingadi aiwa enda zvako kori kuenda. Aiwa tiri kupanzwa kune vechidiki varida kupinda mubasa renyiri hameno mungade kuvati kudii? Inini vechidiki vadapinda mubasa umu nematambudziko andasangana nawo ndinotaura kuti dai maigona kutsvaga zvekuita mukati muupenyu kana kuhodha madomasi uchitengesa kana kuendawo kunoenda vamwe vachinotengesa zvakasiyana siyana kwete zvekutengesa miri. Ine zvekutengesa miri ndaona zvinhu zvinorwadza kusvika pamakore angu andinawo 39 kuti kutengesa miri dambudziko rinosangana nazvo zvakawanda nekuti matambudziko andasangana nawo akawandisa. Ndinokurudzira nyangwa kuti nekuti tautarisana kuti ma2K kazhinji katautarisana vatova vana vandakazvara kuti dai mamuri vamwe vanhu ka usafunga kuti kuita chihure ndoupenyu nokuti zvachosangana nazvo muupenyuka zvinhu zvinorwadza nokuti dai matsvaga zvekuita nekuziva kuti upenyu hunorwadza mukurema muchihure haisi nyore nekuti unenge uchirisika upenyu hwako. Cameraman wangu akati arudo dhiri cameraman wangu akanaka kawe cameraman munomukwanisa kumubhadharisa uri kwanomupa mara? Ndombombe mara ndoda mari. Munomitira mari? Cameraman anotongondipoka 10 kashotemuka nokuti handakatsvindira ero andondipoka 10 kuti ndiona pokunotengera vana muriwo nechingwa nechii. Alright. Tadaita tichivhara chirongwa chedu nekuda kwenguva. Riripo rimwe zuva ramunoti makasangana nemunhu amakakecha then munhu akakudisappointai kana riripo zuva iri chii chakanga chaitika? Inini ndinaro zuva iri ndinenge ndatombotaura kumashure. Ndataura kumashure zuva iri. Remunhu akandikecha asi munhu ndasangana naye daro munhu akauya nekuti ndandakuta zvekuhodha ndichitengesa ndichidini ndichihodha ndichitengesa daro munhu akauya achitange munhu ari kundida but munhu kokupesa akazopesa kutange muprofita akuta muprofita kudaro ndakuza kuti munhu imbafa munhu akatanga kundiprofita vatanga ndudza kuti shamwari dzako dziri panapa hadzikufarire ende hadzidi kuti uite zvinhu zvakanaka mukati muupenyu hwako saka inini ndoda kuti uite sei ndoda kuti basa rako rifambe zvakanaka indonokora ivhu rako repatachline paunomira ndobva ndaenda nokora ivhu reriya tikanzi tenga supa ndobva ndatenga supa ndobva apisa moto ndobva atora huni dzemusasa bva apisa indofunga kuti muhuni dzemusasa dzaakapisa dzedziya ndoma akaisa maragado aisa maragado ebva asanganisa musupa asanganisa musupa mukapu ndobva ati imwe zvese but zvinhu zvaivava ine kuda kupona futi ndakamwa zvinhu zvezve ndichikutura
ndakaita 3 days ndakarara ndisingazivi zviri kuitika mukati meupenyu hwangu. Zuva randakamuka ndakataura ndakupenga ndakamira but ndichipepuka kudaro ndakaona zvinhu zvese zvaenda mari makulabox andandinawo zvese zvabiwa nezvinhu zvese zvandaiodha zvandaistoka mumba. Ndozuva rakandirwadza kusvika pakupedzisira. Ndosaka ndakuti ini zvechihure handichada ndarizaina. Ndawana zvinhu zvekuti ndinyatsoita zvondikwanisa kuraramisawo mwana wangu mumwe chete ari kuenda kuchikoro yuka. Inini zvechihure ndakuda kusiya handichazvikwanisi. Maada kusiya kuti muroorwe kana maada kusiya mutange business kana kuti kushanda basa? Nditange business kana ndikasanganawo nemunhu ndiri munhu wenyama. Ndikasanganawo munhu anondida akavimbika. Anotondidawo zera rangu akavimbika. Anondidawo kuti tigarisane nekufambidzanawo zvakanaka zvisina mhirizhonga nokuti varume vazhinji yokuti ukasangana vachiziva kuti uri hure hamuna rugare pakugara. Angonotanga futi kutuka nezvaungoita sei zvaungoita mashure. Saka ndaidawo munhu kuti kana ndikawana business rekuita kana ndashayawo kuti ndigare naye ndakazvipira kuti zvindaita sei ndazvisiya. Murume wezera renyu wamunokudai mimi angave murume wekumakore akakura sei? Tangira pa 45 zvichienda mberi nokuti ndine 39 years. Ndatangira pa 45 zvichienda kusvika kana pa 50 years. Ndiye murume wandoti wezera rangu. Mamuwana murume uyu munozokwanisa here kuvimbika zvechokwadi? Hamuzopote here maakumbotiza kana kuti murume akamboenda out nebasa maakusara maakudzokera patouchline? Aiwa ina handidaro nokuti ndatozvipira kusvika panguva ino yekuti nditaure nemi. Kutozvipira kuti inini ndikawana murume kuti ndozobuda china touchline nokuti tichinge tawirirana zvatawirana munga munhu amune matambudziko tinenge tiri tese takasungana. Iye akavimbikawo nekuzivawo kuti mukadzi uyu andida. Imi mambojaira kusanganidza kwanda dzakasiyana ka dzirefu dzipfupi dzikobvu dzitete. Imi mozoroorwa nemurume uyu ane one size hai. Muchazozvifambisa sei? Muchazogutsikana here zvesho? Indambokudzai kuti pasaizi hapana basa apa. Nokuti mumwe munhu angona kuti akadikika asi achigona kupedzera pabonde, achigona kutokubata zvakanaka. Pasiri zvipabonde hapashande kuti hombe kana kuti diki. Asi chinodiwa pabonde ndechekuti umwe munhu ane kadiki but anogona kutopedzera achinyatso zvakanaka achikuitira love yekuti unotsona kuti zvehombe umwe munhu hatombogone kana kuti anodi zvekuti hombe kana kuti diki hazvina basa. Asi ndichandikuda kuchengetana zvakanaka nekunzwisisana murudo. Saka imi munoda kutondiswa kangani manje mimi? Your age now kamunoti ndokamunoda munoda kutondiswa kangani kati munoda kuiswa kangani pasvondo kana pangave pamwedzi? Aiwa ini chero kana pa 2 weeks chapucha ukanyanga kuti ka 2 zviri right. Kwete kuti ndichada zvekuti inini zera rangu ndichada kuti kanda utunda ka 100 ewa zvisina basa izvozvo. Kana munhu izvezvo akunda naiyewo kuti ari kuda zvakaita sei semunhu wemukadzi unyingo wasangana nemurume kana pa 1 week kana pamwedzi kana ukange maka 4 kuti ndapedzerwa ushungu kuti chero ndikafamba kunzoko handinei nazvo handitozvicheuka nditori nei nazvo. But at 39 years chimbonudzai muchiri kutonazonzwa here? Muchiri kunazonzwa kuinzwa kuideve kana kuti zvazvepapo nepapo? Aiwa pa 39 years karopa richiri kutomhanya kapa. Unotonzwa noti pane time unotombofunga murume wakarara gumbezi kuti pasaidhi hapane munhu akatorarawo ari kutombodai so. Hapasati pafamba apa pachitoripo apa ndeitonzwa kuti dai pana baba wakamborara pasaidhi kana kuti vakangogumbatira ndotonzwawo. Alright. Handitira pane zvada kumbounzwisisa ndatsondodze chokwadi. Vanhukadzi munotomboitawo here bonyora imimi? Kuvanhukadzi bonyora hariitiki. Bonyora hariitiki asi kufunga kunouya kuti tema unofunga unzwa ndoda murume. Unenge ukatobatwa nezemo rekuti kudenda ndamuwana izvezvi zvika zvokuti ukaona murume anongofamba kana ari kuita wait up ameno kuzasi kwako kuzva kunotanga kuita kunotanga kupfura kudai so kuti ko baba vadai vangotataurana kazvangodai so zvangoita zvinhu zvokuti unotosangana nazvo. Atete taurai chokwadi. Moro kuti kukura kwenyu kwese kusvika pa 39 years izvozvo hamuna kana one day ramati mamboitawo bonyora? Aiwa ina handisati ndamboitawo bonyora izvozvo handisati asi kufunga kuti ndikatanga kuzvifunga zvodai ndasangana nemurume dai ndamuwana asi inini senika ndatofunga ndamurume ka ndikutobuda chichienda kubhawa
ene ndikutoona mwana murume ndikatobuda chidanona night nhasi zuva ranhasi ndikutoona naye murume asi chinozoitika ndogona kunosangana nemurume asi kupedza shungu yangu nokuti ini seni zvangu ka nditodi kana zvetuma minutes shoma kana ndakatozvifunga panguva yacho ndotoda kana 30 minutes kana 40 minutes kuti shungu yacho ipere. Alright. Ndakambonzwa vamwe vaitotanzi aiwa tinozoshandisa macucumber, tozoshandisa banana, tozoita sei pakuitisa bonyora. But imi taura chokwadi. Alright, tomboti makamera akadzima. Kamera meshamwari, tomboti makamera akadzima. Bonyora msati mamborita here kana kisana chigumwe zvacho kana chasi. Aiwa ina ndisati ndamborita nokuti ndakaona kuti izvozvo zvechigumwe kana kuda kuzvitraya ka handambogara ndakazvitraya. Kuti nini nokuti bva ndichitokura kusvikira kuti ndakangotanga kuti nayo kuti ndichiti chigumwe ka ndaitongofunga dai ndasangana nayo ende kana ndichinge ndatoida ndakudza kuti ini ndotonoitsvaga kusvikira ndaiwana kwete zvekuti ndichazomboda kuisa chigumwe hazvisi kwandiri kazvinetse nokuti ndagara ndiri munhu anotsvaga chero ndichofamba murodhi ndotomiswa. Alright. Ameno mashoko amungade kupa ekupesera kumhuri yeZimbabwe, mashoko ekuti kudii? Ini mashoko andingada kupa kumhuri yeZimbabwe. Inini ndiri mukadzi ararama nerwendo rwekuda kuti chipfambi. But panguva ino ndasvika pakuneta. Pakuti handichada. Dai ndandawanawo zvinhu zvekuti ndiite mukati muupenyu hwangu. Kana zvinhu zvinondinyaradza. Nokuti matambudziko andasangana nawo mukati muupenyu hwangu akawanda. Izvezvi zvinhu handambokuratidzei ndinotori neronda iri rapa iri. Riri musoro iri. Ndave kutotemwa zvamanje. Saka ini handione kuti svika pazera rangu iri. Mai manje ndenda ane wakwasha ka. Ndosvika kupi? Ndichiti amai manje ndenda ane mukwasha. Kana kuti mwana wangu ari kutokura mukomana ndenda futi nemuroora. Ndichisvika pakudhemenywa nekutemwa nekudii. Ini ndaneta nchada. Asi dai ndaona zvekuita mukati muupenyu hwangu ka. Dai ndasiya ndaona pekutangira. Asi pari zvino kuti ndichitosiya zvamai manje hazvigoni. Ndine mwana ari kutoenda kuchikoro ari grade 7 izvezvi. Ronda ramataura iri. Tisanangure kuti chii chakanatsoitika paronda iri. Paronda iri ndakanga ndaona boyfriend yandaida kufambidzana nayo. Boyfriend munhu watakanga tawirirana achiti anokwanisa kundichengeta. Asi ndobva ndaona kumberi kuti hasi kwanisa kundichengeta, hasi kwanisa kubhadhara rendi, hasi kwanisa kutenga chikafu ende hadi kuona vana vangu. Ndobva ndatanga kunetsana. Saka ndakabva ndatiza kuside kwandaigara neboyfriend iyi. Ndobva ndaenda kunogara rimwe side. Ndagara boyfriend akati ndichidzika ndichibva kwandaibva. Ndobva nditi akatanga kundiroambama. Ndobva nditema nedombo musoro. Ndomaitiko rakaita vangara ndakuratidze mukati memusoro iri. Andiri kupanzwa. Mune zvamunomboitawo here zvekukwezva varume kungava kuenda kun'anga kana kumaprofita? Chokwadi ichocho. Unogona kumbofambawo uchienda kuchechi. Uchinda kuti basa rangu riite sei? Rifambe. Kuti rifambe zvakanaka uende mumapostori uende kupi kana imo mun'anga imo unongoona pamwe hausi kuita sei? Hausi kumhanyirwa nevanhu. Wotombofambawo uchienda kwaunoenda unopiwa zvaunopiwa. Kuti itai kuti basa renyu riite sei? Rifambe. Wotozoona kuti hapana chiri kuitika mukati muupenyu. Zvese zvaurungoita zvese zviringodzokera mashure uchingosangana nemiedzo. Aiwa tiri kupanzwa. Ndoonawo yenge tinayo mhuri yeZimbabwe. Tiri muchirongwa chedu chamazuva ese chandambotaura kuti chinonzi Bishu Reality Show. Kindly tell me what do you think in the comment section. Ini ndonzi Manas ndiri mwana waKwashibanda.